Praise be to God. Maneno anoda kutenda Mwari nenguwa yatapiwa tinoda kutenda bavhune zvipo zvamatipa from Nyaradzo Musawira Mukuru. We greatly appreciate it, and it was a great pleasure kungosarudzwa kuva part of this sangano. It is only the Lord is doing. Hallelujah. Vana vamudhara ini kana kune chinhu chandinofarira chandinoda inini I want to exercise my authority. Ndine munhu anofarirwa. I'm not violent physical, but I love with my challenges anondita kuti andisimudze to another level. Andine chiKristu chiri mediocre chisina ma challenges, because I believe what I was born again into a battlefield. Saka ndifarire kungonamata kusina ma challenge. I love trying the scriptures. Elisha was a man just like us. Aka challenge a status quo. Vanhu vakutofara kuti Baali ndiye Mwari. Saka ina always believe kuti Mwari kana uri Mwari ka itaika umwari wacho. Amen and amen. Hallelujah. Ndinogara ndakataura ndozvati izvo hazvifarwa nematichers vanomabhanda vazvifarezo. But ini ndinotenda kuti inini ndiri pano ndinonamata Mwari wandinoziva kuti akataura kuti the word is the sword of the spirit. The sword of the spirit inogona kukuuraya. Saka ndikunamata Mwari wandakambotesta. Bandani magorera kuti kuna mwana webrother yangu. Brother wangu akambouya nemhuri yavo kwaita chikorokodza chapera. Makore acho iwawo ma2008 vakauya vanga neka4-year-old kavo vachibva ikoko kwavaibva. Saka ndizivi zvaiitika kumusha ikoko. Saka kwakati musi takagara takaona mwana achiita kunge kakudai akabva adonha pasofa. Vakangoti mwana ayarohwa nezvishiri. Saka ndaishaza shiri yacho iri papi panapa handina kuiona. Amen and amen. Saka ndofunga vaita testing 1-2 vakazoti garemo musi handina kuenda kubasa. Saka ndakaswera ndichitamba hangu nevana ndiripo kumba ndichita zvandikuita. Saka my brother son aiti kana akaona bhora riri apapo ainotora uya kuzogara padhuze neni. Ini ndikuti kufarirwa nemwana webrother yangu handina kuziva kuti mwana akarindwa. Saka gare kuma 3-4 ndikati usually kana kusection kaitwa zone Wednesday kana kukashayikwa muparidzi vanoti tine muparidzi maimbingo just give us something. Saka ndakangoti alright ndakupinda mubedroom kuti ndinogadzira anything chekuti ndiende kusection ndakagadzirira. Mwana akanditeera mubedroom ndakati ndinopase ndikati wendumi ndaswera nemi kana chimbobuda panze. Ndakamudzinga kuti ngaende kuna dad wake. Panguva diki ndakanzwa commotion kunge ndiri kudedzwa kunge my brother ari kuti sister. Pandakabuda mubedroom ndakaona my brother akatakura mwana akaiswa mudining achizorwa salt. Ndikati sauti yangu. Amen and amen. Hallelujah to Jesus. Ndikati aiwaina kana chipeneti changu anditomboda. Ndikati sauti yangu iri kutambisirwe what is happening. Mwana ati takanamata ndinokamanifesta zvikanzi tiri kuda nyama. Ndikati muzi mubhucha. Hallelujah. Vana vamudhara inene ndinofarira hondo ndinozvida zvine chimurenga mukati. Ndikati aiwa wrong address panapa muzi mubhucha and uyu mwana isi nyama zvikazi makamubvisirei kumusha muchiya kuchimwandisa muno Marari zvino tauya kuzomutora zvanambotaura makuseni pai kuti isusu tinopandutsa zvidhoma. Ndakatanga kuzviadresa ndisingazvioni ndikati honai imi matambisirwa nguva. Here the new instructions. Panapa maswera muchitsvagiswa nyama isipo. Saka pamuri kubva pano don't negotiate. Zvachifanira kuitika kune mwana ngazviitike ikoko. Ndikati shoko raMwari rinoti anochera gomba ndiye anopindamo, anocheka heji ndiye anorumwa nenyoka. Ndozvo ndakataura ndimazuva acho. Unfortunately kwakune vhangeri return to sender. Ndine moyo unogamuchira shoko. Saka ndakashandisa shoko raifamba pamazuva iwayo. Saka ndakangotaura ndikati aiwaka kana muchida nyama toraika ikoko. Uyu ndindumiso ndimandi akatengwa neropa raJesu. Saka haisi nyama. Ndakabva ndazvidzosera tikati garei muroora anga aenda kumusha kwavo. Ndakazonzwa foni yarira. Zvika
baba vakashaya vakangoti musoro. Saka zvikanzi paakadzoka kugumba asati anzwa shoko rerufu akauya akati ndikamubvunza ndikati ko makoti what is happening kune mwana zvikanzi vana mavo anzi zvaimbomita kumusha bati patakafamba zvakanzi ndezvekumusha kwavo. Ndikati isusu tiri mandevere kana zviro zvokumusha kwedu zvakadi kuti sifuni nyama but be that is it me. Atigarire Satan edo ndikati atigarire Satan edo dare whether sifuni nyama kana kuti tiri kuda nyama ndadzosera ikoko. Saka kana chimudzai vana vamudhara kuti ishoko rinouraya the sword of the spirit akazvishandisa vatezora vakafa rufu rwe66 down. Saka zvokuitirwa uroyi uko ndimi henyu. Ndimi henyu. Ndakazvitraya saka kana ndiye zvino ndakuziva kuti handitaure zviri careless because unogona kutiyendera. Saka nguva yacho yomo ndakaudza my brother kuti aiwa hanzi baba vakashaya paakasvika kumusha marriage yakabva yapera. Zvikanzi mandevere you evil people we don't want to see you here vatakati vevanhu takadzingwa. Zvikanzi makakanganisa baba patikati aiwaka imi maiti mwana nyama aiwa hatida. Saka what I'm telling you tonight vana vamudhara ndezvokuti iwe have power and authority. Go and exercise your power as a child of God. Usatendera Satan achida mahumbe kumba kako. Ndakuziva kuti AIDS kumba yakauya ichionererwa ndikabata mascriptures ari concerning healing mwana akarapwa. Saka when we stand before God ndikutaura Mwari wandakanzwa ndikutaura Mwari wandakanzwa newandakaona in the name of Jesus. Saka apa Jesu ari kutaura nevadzidzi ambobva kutuma 72 ari kuvaudza kuti endai mumamisha umu vakadzoka vane mufaro kuti madhimoni akatiterera. Zvikanzi onai ndaona Satan achidzika achidonha pasi like lightning. Wati kutenda mahari akaburuka hana kudonhedzwa. Saka usatye chakadonhedzwa chakakandwa pasi. You've got the power over it iwewe as a child of God. Une simba iwewe. Saka only times unongofunza kuti aiwa inini Mwari chavasingade chete kusanganisirwa. Saka when you've got power and authority exercise it kumba. Mwana asati aenda usati atakurwa neambulance tanga waita lay hands upon the sick and they shall recover. Akarongona zvati kudhara vanhu vaibhabhadzirana votaurana kuti varume here hamuzivi kuti vanenge mutikiti vanenge mbora nokwira jurahoro tinobereka nhanga panext door. Iwo uchiritarisireni chinoenda tikwira iwo nhanga rako riri kusaiti kwako uri kurwana riri kukwira ko uri dhonza kana tinogona kuridzura. Zvima zvinhu zvaunotendera kuti zviitike nekuti nyika ndozvairi kutaura. Vakasangana navampingo vachinwa doro zvokuti kumba vakati saka uri kuda murume anoma doro here uyu. Hapana mastori ekubhawa ndesingazivi zvinyatsi zvese zvokubhawa ndinozviziva. Ndaivamirira kusvikira vadzoka kubhawa. Zvako zvokuti murume kana achinge adzoka unomupopotera unenge waduplicata bhawa kumba kwako. Kana vari ikoko vanonongedzana nozvigunwe newe wosvika kumba womunongedza. Iye ndakati ndinomirira nyaya dzese. Akangoti gare ndozati munhu anomadoro hauna nguva naye achingoti batwe nehope zvimusoro iwowo the devil are a liar. Ndotaka kumunamatira unopinduka uri man of God iwewe. You are a man of God iwewe. Uri mushumiri weshoko raMwari. Akavasatara vaha. Hallelujah. Uzokutunza iwe umainita uri kundiita achitenda chitarisa kana zvakaberekeswa kumusana ikoko zokutsiya mari kubhawa in the name of Jesus. Afunga ti masaji zomunamato. You've got the power. Akazotendeuka. Ndinawo vamwe varipo ana mabanda ndoumbo. Maharade ispamu maharade wespanozviziva. Vana baba mazita ndisekuru vavo. He was a man of God. Akatanga kuziva akatanga kuda Mwari wake. Zvokuti aitoenda kuZBC ndiye aita morning devotion yekutanga kwezuva. Ngamtsvaka
ndakafunga murume wangu unomwana ikoko. But yaive chidhako chandainamatira lay hands upon ndisikairwariswa nedoro kurwara ikoko nezita raJesu. Amen and amen. So what I'm trying to tell you, ndoda kukubandutsa mwana wamutana kuti pauri kudzokera kumba yenda kunotaurira situation yako kuti iwewe ndini who art thou great mountain before Zerubbabel you shall be made plain. Mwana wadi kusanganisira chete ndezokuti ukatenda kuna Mwari. Nangodeka, I'm not going to take much of your time, but I just want to give you kuti munoziva kuti pane nguva isu takambotambudzika. Mwana chaivo chiti mwana vapedza zvikoro, ese tapedza zvikoro our daughter ari panguva yekuti padhuze nekuti achinyora form 4 akatanga kururama nematicha emaths neEnglish. Ndikati iwo makey acho iwawo nekuti kuna vanenge vakarinda. Ndikati saka satanoda kuti vana vevamwe vanhu kana vachiti good afternoon mwana wangu ndianenge achiti pachipamwe. Ndikati the devil you are lie. Kuna zuva zokuti you don't take things for granted. Take authority. Ndakati uye pano nezita raJesu usati waenda kuchikoro ikoko ndinodeclare kuti iwewe you are going to be the head. Akuna zvakadaro nezita raJesu chatowapasa masubject iwawo. Akamunamatenje akaita deputy head girl gore iroro. Saka undikuda kukubandutsa kuti pauri kubva pano usatendera kuti you cannot do it. Ndiwo wakapiwa simba naKristu kutotemba newe in your situation. Patakakwidza mwana chiti tikukwidza mwana ari kuenda hanesekana kwemakore tazoita breakthrough yekuti aende kuAmerica. Hatina kuziva kuti tikukwidza mwana pamwe chete nezvimadhimoni zvisingade progress. Mwana akaenda kuAmerica tikatanga kubhadhara for 2 years akaita certificate kuti aenderere mberi kudegree level zvakanetsa. Mwana akatanga kugeza machembere tashaya mari. Saka ina ndina tsiye nyoro na Satani. Andina friendly match. Saka amen and amen. Atitambe friendly match na Satani. Kana itori finu. Akuna zokutombotamba because ndinomuziva is a bad devil. Amen and amen. Saka nozoti taitonamata. Bati Mwari vakazviita nenguva diki zvokuti nguva iyoyo kuti nguva yeCovid yakatora deti vake ndiyo yakamubhadharira fees kuti adzokere kuchikoro achipiwa maallowance negovernment yaTrump adzoka iye zvino. But ndiye nekuita kwaari kuita ndiye akaidzidzisa mwana wangu akaenda kuuniversity akagraduata. Vasingade kune simba kuna Jesu Kristu. No matter how long it takes, Mwari vanoita minana pamusoro peupenyu hwako. Ramba uchinamata, keep on keeping on. Ramba uchipusha nezita raJesu. Hallelujah to Jesus. Ndikutaura kuti kune simba Mwari havasi kuda kusanganisirwa chete. But problem ndeyekuti zvikaita kunge zvanetsa pane kwatinoenda toita kunge Mwari havagone. But ndinofara kana awo Elijah achiti aiwazve kana Bhaari ari Mwari ngave ngaite Mwari akabva avhara denga nekuti Bhaari wavo vaifungidzira kuti ndiye anonayisa mvura. Vakanzi Mwari wenyu mvura ngaazviprove kuti ndiMwari. Saka pane zvimanguva zvokuti you have to challenge nezita raJesu. Mwari vakanaka. Nyasha dzenyu Mwari wangu dzinondishamisa zvikuru. Nyasha dzenyu Mwari wangu dzinondishamisa. Baba chirinda vachiripo. Nyasha dzenyu Mwari wangu dzinondishamisa zvikuru. Nyasha dzinondishamisa zvikuru. Nyasha zvinondishamisa zvikuru. What I'm just want to tell you ndezokuti pamuri kudzokera no matter the situation that you are going through kuna Mwari vanogona. Kuna Mwari vanosimudza situation yako no matter how long yagara kwemakore. Mwana ari ikoko. Ndikutenda mati ndikutaura vana Reverend Nyakato ndo vaigara namwe vanotomuziva. Pandamuudza my daughter ndikati panapa ndinamfundisi Nyakato akanzwa kufara nekuti ndio vanoziva matambudziko nayo vane version yeupenyu hwangu ivavo. But kudenga kuna Mwari
Mwana akatanga kushanda zvasingafanire kushanda, mari dzavharwa nemuvengi kunoku, but praise be to God, nguva yaMwari inokwana. Apedza akabva awana basa zvakanaka, but mwana ari kusvika 33 years iri mhandara yakazara, hakuna kana murume, hakuna kana mukomana. Uri muvhangeri apo tiri kuvhisa zvegumi zve up to date, zvikanzi vafundisi vane welcome, zita rako rinenge riripo. But zvoita kunge Mwari havazvinzwe. Endi vanhu ikoko vanga vakuudza my daughter kuti chiita chero murume uitire mai vako muzukuru. Ndikati emai muzukuru Thursday renyi. Ndikati that is the counsel from the pit of hell. Usavaterere, wait upon the Lord. Mwari vanozviita. Mwanasikana wangu nemwanakomana wangu mhandara dzichiripo. Musanyeperwe, unogona kuzvichengeta. Mwari vanokupa murume wako nenguva yako. At 33, 34 ari mhandara chirambwa nevakomana kuAmerica vachiti tikadanana newe tinokudii kana ndisingarari newe. But kuna Mwari. Hallelujah to Jesus. But kuna Mwari anoita zvinhu pakati pedu. Ndinoda kukubatisa kuti paunoenda kumba, no matter how long it takes, vanhu vanogona kutaura kuti zvimwe nguva unenge utozi vana mai vacho ndovanoshereketa, but tikati Mwari ndimi munoziva, inini handigone kuenda, ndikaudzwa nevaprofita vekuenda kwavari, ndikati kana Mwari vari Mwari ngavazviratidze, no matter how long it takes. Vakazongoti kare hazvina na 2024 ipapa angoti ari kubasa. Kuna vamwe mai vakangouya vakamudza kuti supervisor wemanesi ari kukufarira. Unoziva pane time yokuti mwana vaigona kubvunza kuti saka mama tiri kunamatirei, makanamata Mwari baba vakafa tikuzwai muchinamata imimi. Mwari wanyu pane zvaari kuita here? Pane nguva Mwari wako anochallenjwa. Vana vachiti muri kunamatirei? Iye zvino kana murume handina, but murume muchiti ngatitsanye ngatinamatei, let us give my arms kuna Mwari. Mwari wacho anoita ngaasi kukunzwai. Unosvika pasituation yakadaro, vanhu votanga kutotaura zvavanotaura ikokoko, ita zvakati. Ine wotaura kuno ndoti mwana wangu, let us hold on to the profession of our faith, nekuti he who promised is faithful. Akaramba ndakamira nemwana angoti kare kunana December ikoko 2024 2023 akangotaura navamwe mai kuti supervisor vanenge vari kukufarira. Amen. Saka iye akangozongundudza ati kuna kamwe mufilipino kaningiye kubasa ndanzwa kuti ari kuita sei, ari kundifarira. Ndikati kana kari kedu ngakatouya. Saka bati hapana zvakaitika, hakuna nhamba yakakumbirwa. Akabva aona mukwasha kuti nhumo yandatuma pekutanga haina kuita zvakanaka. Pakauya vamwe mai number 2 vakati ndine shoko rabva kuna supervisor, ndipei nhamba. Hallelujah. It's history. Hallelujah. Hazvina kana kumbotora nguva. Muna January vanga vakudanana. Mwanje supervisors was na supervisor. We have been working together. Saka there is no need ndinotokuziva. Aine nditori nering yandoda kutokupa ndakuda kutokuroora. Ndikati aiwazve. Muze kuti kumusha kune zvinoitwa. Philippine. Ndikati kumusha muze kuti aiwa my mother wants her belly cover. Nakashaya kuti ndoti mafukisa dumbu ndoti kudii. Hallelujah to Jesus. Praise be to God. Ndikati ngakugule vakamudza ikoko vakati aiwa hazi kugurai kumusha tinelobhola, we pay a dowry. Are they selling you? No, they are not. It's just a token of what is our poor mudzimai. It's appreciation, yes. Wakagarwa dare pamba pedu kugarira mhandara iri kuroorwa nemuAmericano Filipino. Unoziva kumirira kunonakisa zvokuti muzave takagara mama Maria muripo here mukomana Maria vaivepo paroora vavabhadha ndina
radio kuti kumusha ndiyo zvatinoita. Zvikazi ndoda kutotumira ambuya vangu direct, ndikaenda nemwana wangu tikaenda kuAvondale kwakawanda uko, ndichienda kuWestern Union kunopiwa mazima. Hallelujah to Jesus. Saka ndakati nguva yachoyo ndopa ndaingoti ndozino itanyasha kusimudzira zviitika, ndozino itanyasha dzaJesu, ndozino itanyasha, ndozino itanyasha kusimudzira zvakazviitika. Mari yakauya yebheli kava, tikaita dheko yakanetsa, vaivo vasipo. Mai vemurume vakati, my son is like is a celebrity in Africa. Tavagadzira posta yavo tichivatumira kuti ndozviri kuitika kumusha. Hallelujah. Hallelujah to Jesus. And ndototenda Mwari kuti zvakaitika muna 1 June gore rakapera. And mnakatoudza vana maimfundisi vangu kuti gore rino handisi kuuya kuRRW sangano guru. Handisi kugona kuenda kusangana nedistrict veduwe, ndine munana wangu. Amen and amen. Ndikati ndine ndanangarirwa naMwari, ndine munana wangu kumba. Saka ndaita sahana akati gore rinotevera handisi kuenda kuShilo nekuti kuna Samuel wandikuyamisa. Ndikati nditenderei kuti ndisaende kuri kuenda vamwe. Ndakagara tikadya, vanhu vakanwa, kukaitwa dhindindi. Vasipo, mari dzikadyiwa. Tikati aiwa, inine bheli cover yangu yandinayo, regai ndichiisawo sola. Saka whether magetsi aenda kana hapo, kwandiri the difference is the same. Ibheli cover yangu ka, I can do nezvandinoda nayo. Hallelujah to Jesus. Hallelujah. Praise be to God. Unesimba iwewe rekukontrola kunyange nevanhu vanokuudza zvokuita. You've got the power and authority. Varipo. Naswava makazoimba kuti kakatochema kacheche mumaoko ahana penina haripo achizviona varipo kakatochema kacheche mumaoko ahana penina haripo achizviona haripo. Vakatoshamisika vatogohwa. Whether mishonga iripo kana zvakanyorwa kuti mwana wako acharoorwa, zvitongo God will always finish what he has started. No matter how long it takes. Iye zvinotongozwa naambuya ende hazvina kuperera ipapo. Mfundisi Nyagato hazvisati kwatombori negore, iye zvino vatotenga imba. Ndine bedroom rangu rakandimirira. Zvekumirira zvaJesu, ukamirira Mwari anokupa double for your trouble. Ndimwari vanonyaradza, ndimwari vanopikuta misodzi. No matter the situation that you have gone through, vanhu vachitaura kuti kumba kwako hapana chinoitika. There is a power in prayer. There is a power in declaration. There is a power mukumirira. Kuna Jesu anonzwa minamato. Kuna Jesu anopindura minamato yevatendi. Chako kumirira kuna Mwari kuti God I'm here. Tiri muzita raBaba neremwanakomana neremweya anoyera. Ndoda kunamata nevanhu vane situation chete. Anoti inini mwana wangu ataurwa for a long time, hapana chati chaitika. Ndo munhu andoda kupa grace idzodzo dzokuti ngune simba mukumirira. Manya netsoka dzako nenguva diki vaimbi vachitiimbira, won't take time haza kusina nguva ngotuma shure menguva. Manya whether rumonasikana wagara for a long time. Iye zvino nditori maambuya inini wemurungu ndakamirirwa kuAmerica, mapepa anokutofamba. Musafugami mama ndoda kunamata nenguva diki chete. Hakavasatarabaha. In the name of Jesus. Kuna kune simba. Ndoda kuti paunodzokera uko nditori ambuya wasakramenti ndiri pano. Ana baba Maria vakauya vakaona kune dheko kumba.
Vakaitwa usiku hwese vanhu vachipururudza vachifara. Nokumirira. There's power in declaration. Ndango declare ndichienda paaltar kuti God you are able. Makamuendesa mwana nemirako kusina mari. Takangotaura kuti mwareka mama ana valid chi passport ni valid. Mari yanga iripo yakangori 5,000. Yanga itori kumachi yanga titori nayo. Akaenda pamazuva takauza Mwari kuti ini silvera nendarama ndezvenyu. Tinodzosera marasha kuwange tinenge taiwana kupi US yakasvika 30,000 tiri muZimbabwe imi makagara nayo kuAmerica ikoko anoionera ikoko. Haleluya. Ina ndoda vanhu vanoita nharo neshoko raMwari. Ndoda vanhu vanoita nharo kana kune zvimwe zvinhu zvakanomhangara nababa mpingo kune sister yangu vakandiudza kuti mnin'ina wako munhu ari bostereke but kana afunga chinhu haugone kumuchinja. Haundibvise kuna Jesu no matter what you say. Hallelujah. Because ndakamuona musharuka uyu ndakamuona handitaura naJesu wandakanzwa chete wandakanzwa newandakaona. Angachiri mungaona ndoda kutenda Reverend Ngoni Mkarakati ndakabvabudisa paFacebook vachiomberesa zvimaFilipino zvikazvadzidzise kuti baba vanoomberwa sei vachiombera kuna mufundisi Mkarakati ndiye mufundisi wemwana wangu. Vakati aiwa toda kuita muchato mufundisi akati aiwa tangai maita mapepa so that vana mama vanouya ari kuchengeteka ari pachechi. Ndakati imba yamatenga musapinde mufundisi vasati vauya. Mufundisi vakauya nana mai vakanoblesa imba. Less than a year. Yanga chitora na mufundisi kuti Mwari vanoita acceleration. Zvakaitika nenguva diki 6 months angatopinda mumba muna June vachiroorwa August vachinochata kukoti muna February muno vacho neimba. Zvisina kuitwa kwemakore. Zvisina kuitwa kwemakore. Tasekwa vataura vanotaura varashiva pasimba mumuromo imomo ndichinyaradza mabenzi. Vasiye vataure hatiye zvino vanyarara sandi makorokoti vandenge ndichipihwa iwawo. Kune simba. Satan is under our feet. Akadonhedzwa uyo musamuvhunduke musamutye. Just be steadfast. Hold on to the profession of your faith. Muudze kuti Mwari vangu vanogona. Mwari vangu vanoshandura zvinhu. I'm unstoppable. God is able. Ramba uchitaura mafaith filled statements every day. Ndaitaura kuti acharoorwa chete. Mwari zvichaita chete. Mwana wangu atizire, mwana wangu amitiswe. Angari church secretary uko. Mwana angari muvhangeri uko. Mwana nyana kushandirai. Saka you cannot do that to me. Pana rukupandiswa neshoko. Am I helping you? Musanyeperwa muchizienda kwarona ningi. Chimboita Mwari wako waune encounter naye. Waunotaura kuti mudhara uyu kandizokutamba naye. Akanditira ABC. Tato anafundiswa kutaura kuti noswera munhu wamaratika achiti exercise. Ndiri mumwe munhu anoda kuexercise authority yake wherever I go. Ndichida kuparidza kwangu kwanyambeya uko kwakasimuka rimwe zimhepo ndakati aiwa akaudaroso chimbonyarara iwewe. Ndikanyarara. You've got the power. Takaenda kuinyanga uko tavhakacha as my families kwakatanga zvikaudzwa kuti musi weChristmas yega yega kunonaya. Ndikati kunaye nekuti ndiri kuno kuma 2000 and whatever kareko. My husband and the family. Ndikauza caretaker ichichengeta pamba ipapo. Ndikati because I'm here. Ndoda kuenda kumtarazi falls. Ndoda kuenda kupungwa whatever iyoyo. Akugona kunaya inini ndiri pano ndasimuka mvura iripo garani. Panapa ndavinga kuzoona nature. And usiku wandi musi wacho yangofuna tikati nemabraya tavhana uko ararapo toda kuisa mabraya and Joshua aina kunaya tikaenda kwese kuhouse riding tikaita zvese tikadzoka
ndakanzwa musikana aitibatsira makuseni our helper achinzi muvhangeri makaanzwa ere mabhanang'ana usiku isheve pano vatsamwa ndikati handina kuvinga mabhanang'ana ndauya kuzoona chii ndimi venecha ndimi varidzi vemabhanang'ana saka mavanzwa ina handina kunzwa ati shefona atsamwa. Go and exercise your authority. Wherever you are, go and speak. And the kingdom of God, as in the kingdom of God, silence is prohibited. And this is opposite to this. But otherwise, you don't create. Go and speak. You don't taura. Who can come and pray for us? We are in this Nakatu Mama. Come, woman of God. That's what I used to do na nasi ndozo ndinoita. Hakuna ndege inodalika kumba kwangu isina mboiperekezi nemashoko anditi wenoisi mahara. Ibi muno ndege zinokufura every day autaure nayo. Pane ndege yana nsanda kwira hombe ndaona chifura po ndikati wo ansanda pinda mauri ndakagara ndataura ndege ndaona chidzika bana ndikati iyo ndisati ndaikwira iwawo nditone date newe. Saka go and talk, go and speak. Take authority as a child of God. I told her when I time before we pray. Vasingambo ndikanyara stere kuti vana vabva kumusha tiri muvhangeri vachishamisira mufundisi kuti kune dzimba dzine matoileti mukati because vajara kumusha mumalokesheni kavero kwatinokurira unobuda panze chienda kutoileti sikazibona tete kune imba ine toileti mukati. Ndakavaendesa kuairport ndikati padhoo parinovhura richivhurika kudai ndikati pindai ndikati siya wataura ukasataura ndinokuvharira mukati zuva chose tokushaya. Ndina kutusiya twadhikiya kuairport kuti ndikati taura kuti ndini ndumiso ndimani ndinokudzoka akavhakadai yemundumiso ndimani ndenzapenduka ndikati speak yenda kunotaura speak. Hallelujah to Jesus. Ndozvine dambudziko nemakristu. We don't use the tongue, but venyika vanotaura. Musi wavakadeketerera musi watakadeketerera senyika nekuti tese takaparticipate whether tasingazvide kuti hapana zvatakaita. Musi watakadeketerera mbuya nehanda ndopatakatanga kuona vasikana vedu vanasikana vakuputa 40 haimumhino zvasati zvamboitika before. Ndopa zvakatangira manjozvi ipo pati. Hatina kutaura kuti ndinewewo uri papapo. Hatina kumushoropoza mbuya. And every day vanhu vamwari vatinofura nemotikari dzedu pasi we are submitting. Whether we like it or not. Saka kune zvinozoti paunofura neipapapo declare kuti the devil are a lie. Tinodzikisa masimba ose in the name of Jesus. Tinodzikisa masimba ose. I take authority muzita raJesu. That business zvino nemanjuzi nekuti taizwa kuti mbuya angane tsime rake ipo paigeza ipapapo pachechi nepresbyterian. Vakataura president akavateerera inini. Vakataura vakati ipapa ndoka kune tsime rambuya saka taisa mbuya apa kuti zvipedzerane. Haleluya ndozvo vaitaura. Saka zvino zvingondifuri endenye tizonamata nezvo ndichiziva zvazviri kureva. But the devil is a lie. There's a God of Zimbabwe. Tinamwara nodzikindwa vanasikana vedu nezita raJesu. Tinamwara nodzikindwa vanakomana vedu in the name of Jesus. Over to you, woman of God, nguva yapera. Thank you, Jesus.
years akaroorwa akachata, the same blood riri panapa. Kana risingaperi kukatengwa imba nemwedzi miviri, iro unosimba iroro riri pano. Chimbotaura zvauri kuda, chimbotaura zvauri kuda kudeclare, chimbotaurawo wega ndisati ndanamata. Uri kudai pamberi paMwari, uri kuda kuzarurirwei naMwari. Chimbotaura nemuromo, usavhare. Zvanzi in kingdom yaMwari there is no silence. Kune kutaura nemuromo, taura nemuromo wako, taura nemuromo wako, taura nemuromo. Izvi zviri kufa izvi, kuda kuvhara zviri kutaurwa nevanhu. Taura nemuromo, usanyarare. Zviri nani kuita hondo kudenga kunzikwe zhowe, dakunzikwe zhowe. Pasangano rimwe zvinhu zvimwe zviitwe. Une simba iwe kana wakaribirwa nevanhu, kana wakaribirwa nekurehwa, kana wakapiwa unyoko hwekunamata Mwari nekusekwa. Time is off. The time is off. Kana Mwari wachiratidza zvanzi wakapona nesimba rekupupura pamuromo wavo, uchapupurawo iwe, uchapupura. Takamuona Anita tikanamata naye achishingirira achisekwa, waguma nekusekwa. Today is enough. Takamuona tisi kutaura ngano, tikanamata naye achichema kuti vanhu vari kundiseka kuti handirorwi. Nhasi uno taane mukwasha muFilipino, taane United Nation muZimbabwe, kumba kwamai Nhingi. Vari vanozviita, vari vanozviita. Baba wedu, muzita raJesu, muzita raJesu weNazareta, Mwari vanoita zvinoshamisa, Mwari vanotaura zvinoshamisa, Mwari vanozarura zvinoshamisa. Nhasi kune bhuku razarurwa rekuti imimi makatipa simba, takanyeperwa nevanhu zvichinzi Nhingi ndiye ane simba. Imi moti vanhu vese vakamugamuchira, vakapiwa simba rekuita vana vaMwari, votaura kuna baba vavo. Manheru ano vana venyu vari kutaura nababa, baba vanoziva shirikadzi, baba vanoziva nherera, baba vanoziva namusekiwa, baba vanoziva zvakarehwa nezvekwedu, baba vakanyora mazita edu muchanza chavo. Havarasikirwi nezita rako kuti vanhu vakazvitaura. Taurira Mwari manheru anotauya baba. Kune nyaya dziri kusimudzwa pasangano rino, kune vana vari kusimudzwa pasangano rino, kune hondo dziri kusimudzwa pasangano rino. Ndosaka mwachitaura chiti where is the God of Elijah? Taida kuchinja manheru anototi where is the God of Anita? Taida kusimudza manheru ano where is the God of Anita? Kana makazviita kuna Anita Mwari, munozviita pasangano rino. Itiraiwo mwanasikana uyo, itiraiwo mudzimai uyo Mwari, itiraiwo murume uyo baba. Mugaiwo simba abve pano, paHeroes yega hapandi mugenda, paHeroes yega panoenda vanhu vakarwa. Tiri kunamata manheru anaya, tiri kunamata baba kuti tiende paHeroes Day yedenga yekudenga, kuti kana tomiswapo vanoziva kuti iri gamba remunamato. Manheru ano baba tauya sevana wenyu, tirangarireiwo sangano rino. One more time Mwari, one more time Mwari. Samson anoti kana daita kambotadza, but just for you one more time, give me another chance. Tikaiwa chance Mwari yekupupura. Gore rino uya patinaita sangano rechibvuwi, pane mhupuro dziri pano dzarongwa. Vamwe zvichapupurwa mwedzi unouya, vamwe zvichapupurwa mangwana. Kudenga kuna Mwari vakasvinurira shoko ravo. Svinurirai vana venyu Mwari. Taneta nekusekwa, taneta nekumhanyiswa kumapostori kumwe kusina tatakaona. Isusu simba tinaro, taneta baba nekutyiswa zvatisina kumbotya. Tiri kunamata manheru ano. Zarurai matenga Mwari, zarurai matenga Mwari, zarurai matenga. Kana makazarura vekomupingo, avo varipanawa munozarura. Matuma mwananyi in such a time like this, kuti apupura kuti our God is still mupenyu. Muchiri mupenyu, muchiri kuzviita. Zviitei zvakare, zviitei zvakare, zviitei zvakare, zviitei muchechi iyi baba. Kwete kumasowe aJeremia, kwete kumasowe aNhingi. Muchechi ino Mwari zviitei kuti zita renyu rikudzwe. Mazvita baba,
matana Maria kuti kana mukatenda unoona mbiri yaMwari. Tibvumidze Mwari manerano kutenda kuti tigona mbiri yenyu. Bvumidzai wakambira wane wakagara kusauya pana kusi kushaya nyaya kumwe kutotya kuti tinotangira papo tinotangira ipapo nezita raJesu kuti tigona mbiri yenyu. Masvita mashandisa mudziyo wenyu Mwari kududzira zvakawanzika, kududzira zveupenyu, kududzira zviri kubata vanhu zuva rino. Tinokutendai Mwari izvozvo zvega. Kana tikasatanzwa imwe iye kuti simba unaro. Satani usatibire kuziva kwakawanzika, usatibire matu, usatibire tichizvipima kuti neniwo ndingaindita, usabire vanhu wachizvipima kuti nekuti ndakauya nezuro muchechi nekuti handina uniform. Mwari hamuna inazvo, muna ina vanorevesa munovasvinurira. Svinurirai Baba. Mazvita manerano mbiri yese zvadzosera kwamuri, rambai muchitaura kwatiri nemutoo wenyu kubva zvino kutsamarara gore rinouya. Takutopurakitedza kuombera, takutopurakitedza kupururudza. Vanoda kupururudza pururudza, vanoda kuombera ombera, vanoda kumbodzaiva uchiidhiraivha uchaidhiraivha. Idzi ndege idzi dzichaita kunga bhasikoro idzi kana denga razarura. Maonero avanhasi wemaonero aMwari. Kana Mwari wakakutarisa uchaita kunga uchairamwa kuti ndaneta nendege dzinonetwa idzi. Ameni mani, ameni mani. Kudenga kuna Mwari pasina mhosva nekuti vanhu vakati kudini. Kudenga kuna Mwari. Zvimwe hazvidi zvigaro zvekuti vanhu vakugarire pasi. Rega kabineti yekudenga igare. Kana ikange yagara hapana kana nani anozvidziwisa. Wanokanuka wasvika ipapo. Zita raJesu ndarikudzwe. Amen. Hallelujah. Makanaka Jesu, makanaka Jesu, simudza ruoko uchiti makanaka Jesu. Mwavonogara tichitira zvakanaka. Nyaya ndeyekumirira kuna Jesu. Usingambotarisi uko neuko. Mwari wemapo ndimwari wazuro nhasi nekusingaperi. He is still God. God is an unchangeable changer. The word has to hold on to the faith for the profession of your faith. Ramba uchitaura, ramba uchinamata. Mwari God is going to surprise you. Akanyaradza vanhu vese vaitaura zvavaitaura. Ichiranga mapenzi nzita raJesu. Vese vaitaura zvisina masi. Ndokunzwa mufundisi Nyakato achinzi tithing yemwana wangu hazi yakavhundutsa conference. Because daimuzwa kuti titha chero America chizavana basa reti titha enda kuna Mwari. Akaramba akamira kuna Mwari. Mwari vake hanyadzise. No matter how long it takes. Kana vakazvitaura chiprofita vanozadzikisa chete. Nekuti that's the God we save. Muzita raBaba neMwanakomana neMweya unoyera. Makazviti hanyu chitima nekundirangarira. Mwari werugare ozokuitai zvakanaka. Executive yese matienero angu mufundisi wangu tinokutendai sadunu ndokutenda na CMD nekupasisa zita rangu. Kune vaparidzi vanogona mchechi yekwedu but mangotora hake tandi. In the name of Jesus. Amen.